Millie Mel. Zviri sei tandiwe mushipe zviri sei anesu D muda warima. How are you? Ndira ndise foni yangu padhuze pamunyatsonzwa pana vanhu kutaurirana pamene munyatsonzwa vachinyatsokukweshana ivava munyatsokunzwa zvakanaka kangaroo court. Right. Light Razima. Hello guys, hello guys. Martha Tariro Wimbai Wami, Regis Chiki, Samantha Ruvarashe, Merlin Jani, Most Loved Takawa Ada, Messi Muzonga, Tadiwa Nashe Jude, Rumbiza Imakai, Joyce Kawoza, Farinyax, Tariro Mugari, Mamoyo My PJ, Abigail Zizo. How are you guys? Say Prim Tatenda, Jiri say Mamaka Forchu, Jiri say Joyce Kawoza, Master Kozo, Tungi, Lioness Wacho, Jiri say Rashichi Kwana, Catherine Manyara, Stella Mashanduze, Tracy Chihoro, Sandra Mubai, Sue Sidewell, Brenda Thamini, Nikki, hands are glowing. Oh, thank you. Today some futaka tengisa ma oils. Ma oils are nisa mastiti house kumanzwa. Ma oil arukuneza mastiti ma house kumaziwa glows. Tina opano. Murisei Mrs. Rosemary SS Abigail V Mamvura Loveness Mushate. Love you too, babes. Nancy Chironda Primrose Mnyakunu Fadzaifa Fi Chengeta Itongo Murisei Kwanjazi Tracy Samriwo Vimbiso Muchongwe Messi Elia Nyasha Nyarwata Etitandaza Rafi Maruta Chrissy. How are you? V Marilyn, can I have that kepsisi? Naida maybe Sarah Sibanda Ivan Mary Owami Abigail Shailini Mata Cynthia School ha when also kubi wena Cynthia my Davis Virginia Fielder Natasha Stoll Rosemary Chigora Busima Zambani Kuzunga Maikuda Faith Moyo Abigail Tafuma Faith Keila Martinez Kapita, Anna Mubare, Precious Kativu, Fiona Masango, Wazana Indlovu, Tatenda Molin Knox. You want Tatenda Molin Knox, Gumboraka Poranai? Do you want to Fichuka kutikito kuku? Uchifichuka kati Gumborapo or Anaika? Wakunda kuona jang. Tandi Jiri say Barbara Musakwa, Winnet Chimusoro, Tifa. Thank you for calling Nelly Rudo. Jiri say Sukuduwe. Memengube. Jiri say Messi Gela. Faith Rutendo. Jiri Kudiko. Novem Kanda. Ha. Long time. When I know Cynthia Philip Talanga Bonilla. Francisca Jacopo. Thank you, Tandy, for calling others. Tracy Chadoka and whatnot. Precious Kativu. Sonia Smith. Bernadette Shubai. Fortune Derecha video and Makawanda Bakumana and Makawand Francisca Stole Makatandi Gina Muzane Namo Leon Pov Doba Zira Dokita Waya Paden Shivering of Deso Do and Dokita was Zira Mangona Katanos Dokusiva Abigail Wamiriza Rubarashe Majorish Tembuya and a major in Divangua Kuchevakadindo to Asiva Fariti Marmani Gloria Clarice Nyari more lively saying Clio and the Wepano Messi Ella Anyman. SIS MELLY. What do you say anyman? Anyman sending a CV West Island CV. Fair Bijiri 7 have been the Pana Kuzaya, and the Pana Ganto Gapaz Morosani jump. The guy in the jump is one Shipano Shum comments and those versions Jangum. Or Jiri say Rosemary, Jiri say Molin Parunoda. No matter and the Wepanosh. No matter no granchito mona, I see a lot. Shukto Daro. Benedicte, Shukto Esther no Panoiwa.
pesi dislim hello neti anitotauri zvangu chimufana changu chegwerichi hamusati mani mhorosa ayanda malombo zviri sei Junior Kenneth Ruvarashe Loisi Leompofu kwazi na faith ndakamira 11 kuti ndigese sure nasi ndarara ndisina kugesa iyo zati nene seven wadi kugara wagesa iwe nesai misha uriwe pano nesai misha uriwe pano gamusa manyanga uri sei Kayla B uri sei aya senhanga ndewe pano senhanga ndewe pano anachanisha ticha morosi gaiti ngodarikawo zvedu ana Ruvarashe uya ku WhatsApp ana iyo kai msasati cha morosi ndei pana vanhu vedu vanhu veipana ndo mazina ndokuita waya guys ndo mazina nechitokuita ai mangwana chero kadai ndozati uyu hautombotauri ndozati uyu ndewedu uyu ndewedu Stembisiwe Fifi anatosha ndichato kumorosi ndakuona anasaru mai ama titomorosi ana maisaru anasara rudo dhuve mchiti nemfesi andibloke ini ndichibva gwero wabulokwa nani futi wabulokwa nani ina ndibloki gwerini nonoza wana nono ndiwe pana Linz munhu wangu bva udhara aiwa Linzere kubva kare aiwa antombo kumorosa kozori munhu wangu udhara maybe mapsa munhu wangu yantombo wamorosa Catherine tatiwa tidatishikai zvenyu titambira asikana alright ruva mudadi netsai ndewe pano netsai mudadi adesata mbugudana sara kubozo rwe pano anatatenda tichetombo kumorosi tokumorosa kuti kudikweni tokumorosa kuti chiweni Lileni Mutavaruva, right guys, I ndambozama. Caroline Mutamba, tambozama guys kumorisa handazama. Ndo mazira ndozongokuita is take a number days. Ndikariona next time chero kupinenda kutoziva kuti munhu wedu. Right, mdani nesai munhu epana ndikumorosiwe. Hauna basa ndikumoroswa. Nana koni haana basa kutomoroswa. Right guys, muri sei guys, maskera sei tongoti pachipamwe. Tongoti pachipamwe ana mai ndajerga kuti disturb muri vanhu vangu imisena ine kumorose pana pomoroswa chi muri vanhu epano ipo. Munana mevi muri vanhu epano munomoroswa chi. Right, inzwai guys. I hope mune madrinks enyu handika mune zvekudya zvenyu tichange tiri pano nhasi Friday ka. It was a Friday yemonth end kune vamwe. It was a Friday yemonth end chimukadza zera ndikumorosa uri munhu pano ndokumorosa chiyo uri munhu pana. Utori munhu pana iyo ndonga utodedza vamwe kuti huyai. Fortunate na fortune mese mana mesi mimi mese. Ndimva utokondolana order mukomeze kuche because ndimi vanhu vacho pana baba right. Inzwai guys saka toda kuti titange ameji ndosanga ndataura baba kuti munhu wangu chairo. Zimene makuwa marone nemukomeze kuche nderipiri. Ndoda kundurayo ndikwa mudumbu. Kwa zimene makuwa marone nemukomeze kuche nderipira makuwa zimene makuwa racho. Riri kupi? Ndiani zimene makuwa ero rotiwo. Mazimba bodu. Oza mpela viki guys. Saka rigaiti change nenyaya iri pano apa. Ini nyaya ndambozama kuda kuti nditi takulei andimoona takuliti kuseruko. Pane munhu ane nyaya yake. Ajaibvisa komenderera machindisekesa. Zingira inde ipi pane munhu ane nyaya yake. Andi kwaita ariona ndianiko. Kweni siri kuriona zimai racho. Timakuwa ndiripi kweiroro. Roshini mwana moroswa muri vanhu epano kana mune nguva muri vanhu epano muri vanhu vangu zvekutodaro. Muri vanhu vangu ndimunobvunzwa ndituka kuserika imi. Ndimunobvunzwa kuya kuserika kuti simeri paya manga muchiporonga paya musazvidzokorodze zviya. Ko ndima nacho kaimi. Hanza mwari kumasleep. Fatenda kumasleep over kuti vakurumidza nai. Kwa iroro maziva ndiripiko. Riri papi. Kwa riripo ndariona. Imi munoriona sei ndisingarioni. Lizi asimu. Imuri kuriona kupi zimai racho iroro ndisingarioni. Ndiani kwanzi ririmo ratakumorosai. Ndiani ye asikana. Ramabva mati zimai ndiripi. Handisimusiya kuti ndiri pande upi akandisimusiya. All right. Saka guys munhu auya yesterday wasikana munhu auya akati pane nyaya yangu yakaitika ndobva ataura nyaya zvakaitika ndobva ataura nyaya zvakaitika ndikati
kwai haripo kunyeperwa ripi kuzimai asi chisera chinyuwa chekuti kwai zimairia iri chiko zimaira zvindiyani kweye nandoziviwo pisini ndotonetsekana kuti ndiyani kwari kutaurwa jesu chera mapisi kwendariona hangu ha iwe ndiyani nairuva racho maive girls murisei guys makuta tiruze zimai tariona edu zimai repakona mai ariyo mameseji wasenda kupi muku aiwa muku hausiriwe vedu vechiyera ndiyo muri kuti zimai remakuwa vasikana musadaro imi musadaro ikeriya yake vasikana musadaro muchisaka chiziye chiyera makutomuti zimai atokura zvokuti makumuti zimai asikana musadaro asikana regai kudaro handambomuona futini handambomuona musadaro guys musadaro vanhu body shaming is not right guys body shaming is right guys to who and to whoever body shaming is not right guys aiwa musadaro guys musadaro inototi hamene majokisi enyamuri kuti musadaro guys don't do that musadaro muchera mwana mudiki guys mudiki zvamundoziva zvokara makumuti zimai saka isu makuti tichi seisatoye mazimbumbuya mazigogogogogirani ndizvamakutoita musadaro guys madhayaris erataura izvi madhayaris chachandosiya hadai hazvitiri pano izvi sadaro guys right inzwai guys saka auya nenyaya yake hamene zviri kuitika mukati mekushanda mudzimba anomaona hamene zviri kuitika mukati mekushanda dzimba ndobva taura nyaya yake akati pane nyaya yaitika hamene kwavanga vari kwavanogara chichi handisi kunyatsanzwisisa nyaya dzemabasa umu kuti zviri kufamba sei handisi kunyatsanzwisisa zviri kufamba sei saka ndazobata vacho vari kunzi chii vanzi vakakanganisa pabasa handika vari kunzi vakakanganisa pabasa ndikabata vai vakati ina ndamboba ini ndosaka mona caption ndati the accuser wakaba defendant ndamboba handimona because umwe ari kuti wakaba umwanzi handina umboba handimazviona saka hamene mumabasa kasikana pakabiwa tichida kuti tsiurane kuitira ramangwana handimona toda kuti tsiurane kuitira ramangwana handimazviona kana mumabasa muri kubiwa because tenge tichiti tinosimudzirana mabasa handi zvino kana mukazonoba panoipa asi kana munhu asinawo kuba ngatidi kutiti munhu wakabavo asinawo kubawo handiti mazviona saka hanzi asifanoshanda nyacho muchanisa kuzvinzwira zvisere I believe kuti defendant accuser chiga inombotuka chisisi changu chauya kuwhatsapp chichiziva kuti ndiri palife ichi chichikuza ndiri palife chikuya kuwhatsapp nai vanhu veamerica saka ime hamusi kuna ndiri palive here vakomana mukuya mutaura nyaya dzemafuta koma ndiri palive chimboya kulive tositara kuseri naika right mirai tipinze nyaya yemudariro nokuti nhasi tiri pano guys tine nyaya dzakati wandei tida kutokurumidza kufamba neii tipedze tozopinda kune yemukadzi uyauya behind bars handiti webehind bars mukadzi tozopinda kuvarume vemabehind bars kana tichine energy nepower guys tozopinda kunonzi kuchi kumvenge short period because taisuwa mvenge guys taisuwa mvenge taisuwa mene mbotsvaka nani hello waswera sei ndaswera right tave palive manje ndambobata opponent defendant ikataura zvaitaurawo ndikati aina handizivi nyaya dzacho asi umwe ari kurwadziwa nokuti ari kuti mamutuka akatotaurawo kuti atombozokuvinga kuwhatsapp akusendera mameseji handisi kuziva ambokuonga kuwhatsapp amboya kuwhatsapp alright chii chakaitika nyaya yakafamba sei tichi wangu wangu tine nyaya dzakawanda chii chakaitika nyaya yemafambiro yakaita
Sisi wangu vanga vari mune rimwe group rakanzi madhumbe domestic workers zvatinosangana nazvo sana madhumbe. Ndobva vaita sei paitsva paidiwa vasikana vaviri. Saka mumwe wacho anga ariko, saka paidiwawo mumwe wechipiri. Sisi ndobva vati ina handisi kukwanisa kuenda kubasa. Rege ndita sei ndikuisire nyaya yako kune rimwe gurupu randiri. Ndobva vaisa nyaya. Ndobva vapa vanhu mahune nhamo. Ndakangoona vanhu vari kuuya kwandiri. Ndobva ndavabvunza kuti madzwana kupi nhamba dzangu vanhu vataura. Pandabvunza sisi vangu bva vati ndindaisa ikoko. Ndakati alright. Pandakubvunza vanhu kuti nemakore mangani vamwe wakatadza kukwalifaya nekuti munhu yaida vanhu vakuru vati bhezera vanoziva zvavari kuita kana vari pabasa. Ndobva akazoya my brother ane 42 years. Ndobva ndaita sei pandataura navo. Ndataura navo. Pandanyasovavaudza kuti kubasa kwamakuenda kwakamira so. Vakadai ndikurida basa nekuti ndaane nguva ndisina kuita sei ndisina kushanda. Vati ndaane nguva ndisina kushanda ndakambonyarara. Since semunhu ndiri mubasa ndichiita ndichidzoka ndichibira ndichimboenda pafoni. Ndobva ndaita sei pandazovapindura kumanheru zvikanzi mazoti chiiko inini ndiri kuda nditori serious ndiri kutoda basa nditori ready kuti ndiende kubasa. Ndobva ndavapindura bate foni zvekuita sezvekumhanya ndikati vasanangudzira zvikanzi ayo madima ndipa nhamba ndaenda handi muri kunzwa ndataura naye. Ndobva ndakazobvunza mama vangu ndakati naye mama mambotaura naye here zvikanzi aiwa ndataura naye but anga achiri bhisi kana afri achauya achakupindura achakubata. Ndikati right. Saka paakazopindurwa nemurungu akanga atotaura neni first. Ndobva ndaita sei ndobva azomupindura akabva amupa wawirirana pawataurirana pawawirirana. Ndobva atopira ikoko ndobva asvika kuRandburg. Ndobva azopikwa akatanga kuti requestirwa taxify yekutanga iye anga asina kumira panzvimbo panokwira mataxify. Pandatomufonera ndikati iwe wabva offline murungu ari kukusagara kuti ndakumira taxify number plate yakadai. Ndobva enda pakadai ndo panokwirwa taxify. Ndobva ati rege ndibvunze vanhu. Ndobva aida sei paaenda aenda kudaro murungu akazoya akatozomupika iye nekuti vese vaenda vaingosvika vachisposhaya munhu vobva vakansela. Saka murungu ndiye akatozoya akazoti sei akazomupika amupika. Ndobva vaenda kubasa. Nofunga pakapfuura mazuva 2 here. Ndobva azoya akutaura neni akundiisira message zvikanzi inini murungu inini pasina handikwanise kushanda pasina off. Akatanga kutaura zvikanzi asiya mwana ne2 years. Ndikati iwe pawakabva kumba uchisiya mwana ne2 years kumba wakanga musirani ukatadza here kuti pawakwanoti waona basa wakadii kutanga waronga zvemwana usati wauya kubasa semunhu aida basa anga ane nguva asina kushanda basa. Wakadii kutanga waita sei watanga watsvaga right. inini handingakuchuzire zvaunoda iwe hadii kuchuza wechisarudza zvaunoda. Ndopandakagumisidza naye zvikanzi ini ndichatotaura naye nokuti ndofanira kuti ndiende kunoona mwana. Ndikati aiwa iwe nemurungu munotaurirana nekuti inini hausi kushandira inini uri kushandira kupfumuru. Ndobva ndaita sei ndobva ndataura nemurungu uyo imana kutaura nemurungu iwe vakabva vapedzera naikoko pakanyarara. Ndobva ndatogara ndakazongoona ndakutofonerwa. Ndakufonerwa ndakunzi izvoni musikana wako ati haachada basa. Zvinoitwa here kuti vana vanenge vada kuenda kuchikoro makuseni panga pasina vana vatomumotokari hapana kana kupekwa lunch. Isaka taura kuti munhu unopinda mabasa na6 wopeka lunch. Wiki rimwe ndiye ari kupinda makuseni saka pamba pasina lunch pasina water bottle zvese hapana. Ari kuti handava kuzviona vana venya vana kunza kuno mukati. Ndobva ndati kwanogodaro sei iye handaifanira kuenda vakauya nemotokari ino
inovaunza here nekuti kana vaine motikari inovaunza unofanira kuteera kumotikari kwekweyo unotanga uchitambira paunotambira vana wobva wovhura mabhegi wotarisa isati yasununguka wotarisa kana kuti vasiya mukati mumotikari. Handitika sezvatinongoitawo isusu vamwe tese ndakabva ndatoshama nazvo ndobva ndati inini achiita sei achauya achindiudza akazongoya kundiudza kuti inini basa ndasiya ndafunga kuti ndiende murungu anopopota ndikati kana even deongoriwe ndikati kunyaya yopopoterwa zvanzi vana vakahwauye nemalanchi akataura zvakawanda ini ndobva ndadzokerapo ndataura kuti deongoriwewo uri murungu vana vabva kuchikoro vana ndevako iwewe murungu musikana webasa aripo pamba iwongo uri kubasa unotarisira kuti mai vemwana ndo vachienda kunotsvaga malanchi kana kumotikari yauya nevana here kana kuti iwe musikana webasa ndiwo unotarisira kuti wauri kusiya pamba ndiye anotarisira kuti anoenda kunotarisa malanchi nekuti lanchi yemwana kana ndiri musikana webasa ndirofanira kupfeka lanchi yemwana ndozoti ndarongedza zvinhu zvangu apa mainfomi ese ari rwini like nhasi Friday ndapedza basa ndasiya ndarongedza ndawacha mainfomu aoma ndatorongedza zvese avachapfeka musi wemwana ndosvika Friday ndoziva kuti anogara apa masokisi zvese zvakagadzirwa handitika semusikana webasa ndobva ndataura naye abva angoti aenda kuenda kumba ndakati auraiti kana mapedza rana mari yapiwa here saka iye akanditi aiwa handisati ndapiwa nekuti ndichiri kurumu ndandauya kuzogeza ndakati auraiti pakanaka ndobva ndanyarara zvangu bva ndadzokera ngomubasa ndobva ndakazonzwa murungu akufona achiskrima munoziva kana munhu waitirwa chinuka unonzwa hasha dzisingaiti ndikanzi auya akuenda ndamutambudza mari yake ndabva ndamuti ndiri kukumbira kuti ndione mubhegi mako wonsinzo wako buda wokusiya basa ndaona muine zvinhu zvangu akanditorera zvinhu zvangu zvemumba tazomusecha pamwiri zvimwe zvinhu ndazviona zviri pamwiri mumazamu mumabhurugwa akapfeka maandawe angu manyoro mairi nerake nderechitatu ndo raaisa pamusoro kunze zvimwe zvinhu akatsokera mubhurugwa rake andawe bhurugwa here andawe bhurugwa remukati remurungu okay saka akatondibvunza kuti handizivi kuti ari kumadi kana anga asina adi kundikumbira akati iwewe zvifambisa sei musikana aingotaura achiskrima muri kunzwa ndobva ndaita sei bva ndanyarara ndobva ndazotraya kumufonera pafoni yake nekuti tandisingaita sei tandisachanzwanani anga achibata foni haana kuibata kusvika abve ipapo ndikatraya so many times ndakazomufonera pandakazomufonera ranga nguva dzatoenda pandakamufonera akati imuchi ndiri mujobe handita sei mune noisi zviri kwadi makanga kuine noisi ndobva ndaita sei ndobva ndaningirikina bva ndataura naye abva zvanzi ndokufonera ndasvika kumba ndokufonera ndasvika kumba ndakazomufonera usiku ndarara ndikati konhaiwa wazvifambisa sei ndini ndakuchinya kumuteeredzera manje ndakati nhaiwa handiti wakauya kwandiri uchida basa iwe handikuzivi but iwe wakandipa adresi yako yekumba kwako kwaunogara ndikati ndamupamwe munhu ari kuda basa zvechokwadi ini ndakakutsvagira basa nemwoyo wese handizi agent handina kwekubhadharisa mari yeagent ndakangokutsvagira basa ndiri munhukadzi ndonzwawo kurwadziwa kuti munhu akagaba asingashande zvinorwadza apa uine mhuri handitika nesu twese tinoziva zvinoitika mukati medzimba pamwe murume anosiya mari pamwe haasiyi mari saka ndakarwadziwa semunhukadzi kuti munhu yaanoda basa kuti akwanise kuraramisa vana vake nekuraramisa mhuri dzake dzaakasiya kumusha handakuziva kuti munhu achapindwa nepfungwa dzekuti aita sei abeko angoenda kubasa anoba zvapera ndabva ndanyarara ndabva ndasiyana airtime yakabva yapera bva ndasiyana naye zvakubva ndagara nyarara zii nhasi ndobva auya kundiisira meseji ndobva ndamubvunza kuti ko iwe wakafambisa sei ungafambire kunoba shuwa kunoba here shuwa wosiya wandinyadzisa kuda kunondipinza jeri ndachembera jeri randisina mbobvira ndapinda kana kumapurisa handisa ndakambotsika mapurisa kusunga unzi ndaita nyaya kunoti nemutyisiro unoita mapurisa ndoenda kujeri ndachembera ndosiya mhuri yangu ichitambura shuwa akati handiramboba here kana mai ndakada akandisiyire ndi akadii kundidedzera mapurisa ipapo
mozva ndanzwa hasha ndandiri pabasa ndambomhanya kabasa ndikanodzokera mozva kuti kushanda uchidedera uine shungu ndokandazoti nyaya yika kuti ipere musheka vanhu vasarambe vachindirira mberi mekuba rege ndiuye kwamuri ndikakutumira zvandakutumira zviya mazvinzwirawo mega saka maaudio aya arikubva kunani kune musikana waishanda naye wake waishanda naye akati ndakanyara ndakashaya pekupinda because indava ndamufonera akati handina kumboba nokuti vakandisecha havanambowana paine chinhu pamberi pangu ndo zvaari kutaura rege nditraye kuti ndiise murungu apa ataure kuti chii chakaitika anokutaurirai kana asiri bhizi kana asina kuita ngauye murungu ngauye atiudza kuti asiwe nemhaka iyeye asingapiwo munhu ofu unongopa munhu ofuka 1 pagore kushanda kwerudzi kwakadaro maindia enyaya unoda kungobvunzwawo murikuona kuti chiika ofuzika nyaya ofu inodiwa nditi uye akanyatsotaura kuti iye haagari aripo andimudi kunzwa iye nemume wake uyu ndo akanga achazosara pamba vaina mbuya nevana ivo vanogara vachiita sei vachingofamba anditika saka aitoda vanhu vekuti vanenge vari pamba vachibika vachionana vachibatsirana nani ivo vasikana vavira vachibatsirana pavana chinhu chaanonyanyokoshesa munhu uyu vana rimwe basa rese tadzai kupedza pati vana maita sei maona kuvana kuti panenge paina mbuya saka imune nchibatsirana nambuya mumwe anopindawo na6 mumwe achipindawo nani na10 kuona ndo maitiro akaita upiwa nguva dzavo kuti iwo mumwe unopindawo na6 mumwe unonokawo kupindawo zopindawo na10 saka iranga rine svondo rasisava ndokupinda na6 right tirega tione kuti sisava varipo here mucomments section macho vauye vataure nokuti nyaya yazanita ndekutukana kwenyu kutukana kwauri kuti iwe wazoitwa kugurupu rimwe ramanga muri uku ndo nyaya yandavaudza kuti uyu mumwe uyu ari kubatikana nenyaya yekuti chi mazomutuka makanzi mazomutuka mamuchimukutsirana makawanda kugurupu ndakatukwa ndidi kukunyeberai kugurupu ndakatukwa nofunga gurupu iroroka vanhu vakatorironga riri reumbavha handidi kukunyeberai ndakatukwa instead yekuti tidzidzisane zvakanaka sevana vakabva kumusha kwete kuti tofamba tichinongedzwa tichingonanikwa mapicture mumastreet umu adai ndakatanga kuuya nepabhuku remeso apa vanhu vanditi ndaita zvakaipa ndakaenda kwamugrupu maakabuda musikana iyeye handitika vakandituka zvekundituka vakanditeika ndakasara ndakashama mukadzi mukuru mumwe akanditukira mai vangu chaivo chaivo akanditi ndidi kunyeba ipapo handidi kunyeba ndakarwadziwa nesu alright no problem regai tione kuti uyu mukadzi zvinopandaisa foni yacho nechitendoreti kuti mukadzi uyu ari mudhuze here munzwe wona iwana vhisi chidona ka ndinhingiriri uye pafoni yemakosi yaya handinoisiva namba yacho ivo vauya apa because havana nhamba yemakosi vari kuti iwo havana kuba svo nyaya yacho yabva yasvika pakunetsa kwangu machatsi ndei kutotsvaga zvegaiza nomamasiva ndei kutotsvaka nokuti mhondira anenge akaita ndingazvigone izvozvo Sasa kutoona zvakanaka
They won. Hello. Hello. Yes, nditanda popa live paya nyaya taurwa ndakukuonai mu comment section naiti ndichakuonai. Hello. Muri kundinzwa? Ndikuzwa. Ndachiti ndichakuonai mu comment section handina kukuonai nyaya tiri pa live nyaya taurwa. Sana ndachida kuti mutaure na biya wenyu uyu tingoipedza nyaya iyi ipere. Saka hamuna WhatsApp here? WhatsApp ndinayo. Zvimundi notava ndofanira nemari inopera kamukandifanira WhatsApp nokuti iye ari pane imwe foni ka tipedze nyaya yekuti murambe muchitukana nekutamba muchitaudzana nezvisina nebasa resezvi handiti. Alright, chingofonai panhamba idzi kuWhatsApp, fonai izvozvo. Fonai kuWhatsApp panhamba idzodzo. Iri tiri padiaries SIS MELLY diaries. Alright. Regai vafona ukutiwe. Regai tinzwe kuti vari kuti kudi mai avane 42 yacho yanyanso ndiremera. Ini vanditi kwanzi ndakangozowanikwa ndine zvimalipstick mubhegi. Ini handi kunyepa hangu zvinhu zvandinoita zvavangondudzawo. Vati kwani ndakazongwanikwa ndine zvimalipstick mubhegi nezvimapowder asi handina kuzviba. Ndakanonga mubhini romurungu. Ndo zvavanditaurira ini. Mona, vati kwani ndakazongwanikwa ndine zvimalipstick mubhini mubhegi asi havana kuzviba vakanonga mubhini remurungu. Ndo zvavazondiudza ini. Havana kuba. Vakanonga mubhini remurungu. Murungu ane bhini rake ndofunga ranokanda zvinhu saka ndofunga akanga arasa malipstick aya murungu nemapowder ndopa vakazongonongawo ipapapo. Regai tinzwe. Asi guys inzwai. Kana mapinda mumabasa umu vasikana imi muri kushanda muzati zvinhu zvidiki ndo zvinoita kuti zita redu rinyangare. Zvinhu zvidiki ndo zvinoita kuti zita remaZimbabwe rese anye rinyangare. Handimaona kana ukaona iyo lipstick iri mubhini romurungu kana uchida uchiona kuti yakuenda kunorashwa kumbira murungu. And madam, can I please have this? Do you still want this? And anokupa anotozokupa nedzimwe lipstick dzinenge dziri mumba dzanenge asingashandisi. Pana kuti uzoba ukatoba haibudi. Ukatoba hazviiti. Haiwa mesi ndizvo zvavandiudza. Ndo zvavandiudza vachaka chitaura ndo zvavandiudza ini. Saka I think it's best kukumbira musatora nega nokuti apa hona yachazi kwayo vanga vapfeka mapendi manyoro hatichazivi kuti mapendi manyoro meno zvakafamba sei pamapendi manyoro but vari kuti havana mapendi avakanga vakapfeka vakasechiwa kwangu kwavasina chinhu ndokutaura kwavo. Later the fact yekuti bhini iroro riri mumba make handiona the fact yekuti bhini rinenge riri mubedroom mako iwewe handiona pamwe ndangokanda hangu muchibhini chemubedroom mangu pamwe ndichada kuzotora ngokumbira kwakangonaka so harisi bhini raiswa panze kuti madhodha bhini atore ibhini rinenge riri mumba handikuona sokundidzwa kwavaita ivo vati bhini rakanga riri mubathing room memurungu handimazviona. Saka kana chichitori payadhi iwo ona munhu akangopinda muyadhi mako kana kuti musikana kwakangomona kutobuda nechinhu chaunenge uchitokakanda kuona kwasina kudza anofanwa kungokumbirawo kuti madam chiri kuchichida here ichi handimaona obva wadi obva wamupa. Jesse hauzivi zvinhu zvokuno kuSA South Africa iwe hauziviwe kuno kuSouth Africa kuno kukuka ingokumbira tizvite bho ingokumbira chete anokupa murungu akazati unofarira malipstick acho nemamakeup ka anotokupa hobho anenge anawo asingadi unongokumbira guys
try kuprotecta mazita enyu kuitira mabasa enyu amangwana. Handimaona. Saka muna tichikazoudza uye angari apa pauyu kuti usatsvagire maZimbabwe basa next time nokuti ona zvazoitika. Munoti kwanzi futi anenge akashata. Handimaona. But anenge asina kuipa because he experience something wet, Cynthia. My wet paints, something that has just been washed. A wet paint. Can do it all yet. So when you go to a phone. What's the Hello? Hello, ndaishtaura navava parega ndoona kuti kuva ripiko zvandati vafoni vakati ndikufona izvozvi. Alright. Nokuti ini nokuti ini vangu ndichikwai vakazowanikwa vaine maripstick uyu mubhegi asi maripstick vangu anonga havo. Vangu asina kuba. Ndozvavanga vandiudza. Havasiwera. Namba yavo ndinopera 08 handi 6608 handi. Regendi check out inopera na. Tasati wane ndione pane munhu aisa message ndimfonere back. No, ina 6608. Yeah, saka ndiyo. Right, let me call it. Havana data. Irungoti connecting. Havana data. Havana data maya. Havana data. Vari kufana ntupa rudaira but havana data. Because irungoti connecting. Irungoti connecting chat. Havana data. Okay. Urikuda ane makore mangani. Pane mnatoda munhu webasa mu-comment section. Madi? Pana mna kutoda musikana webasa mu-comment section. Ndichauya kusiyeri ndozotaura nemi kusiyeri. Okay. Ari mu-comment section atoda munhu. Alright, maya vana data ava. Alright, maindoita sena ndichinawo airtime kuti nditame ndichingowafonera. Saka iwo chirega kuramba uchitaura nezvavo maya vachitaura navo kuti kuramba chikutuka. Asi kwai ndaziva kuti kwai ndabuda mugroup racho. Handazobudawo mugroup racho rero. Iwo maya ava. Group ramanga muri hanzi ndazobudawo. Inene ndakangoripinda nezuro ndikabva vakatozondiburitsa ndichitukwa nevanhu. Ndinofunga ndakupa mamwe mameseji avaindituka. Vamwe vacho mumwe wacho atoripo andamona hangu mu-comment section atoripo mudiaries atoripo mu-comment section. Anga achikutuka? Madiaries. Aindituka mira chimbowa mameseji acho. Mira chinzi. Guys, nyaya yekutora musatore mani imi zvinhu izvi. Zvinhu zvevanhu. Musatore zvinhu zvevarungu guys. Musina kupiwa. Shakira, visafoni yako pale pa speaker. Yino kuti ina connect sai yaka connect. Yes, ya connect. Oh, ndio naka connect. Ndineza kuti zvikomba sei. Speaker ebasa. Mukuseni saka ndopatana nyaya yose. Mina ndikuni. Akuna vaboikana nepuzi nyamungu yazo ndozakati zvino. Nacho munhu akanga anga chitondipindurawo zvake zvanga achindipindura. Saka manje ndonyaya kudai avatsama
ndokuudzana kuti chisireka basa pakuudzana pakureka basa ndopawazotanga kusechana nike mahwani zvakasvika mukati menyama saka ndopawatozonetsana zvitori wezi ndopawazonzi achibvenda nyodziswa zvese zvesvo zvangatora zvanga zviri muhembe nezvanga zviri mumuviri wake zvifamba nebasa pandatakamunamomutaura ndati uri kuzozvinyanya ati basa pakudi kupusiwa kubasa kudi kupusiwa saka mahwani kukwendo vaiti kubasa kudi kupusiwa okay chazongobhunduka ati anga kutonzwisa tsitsi zvachitonyadzisa mhepo dzangosumukawo akangobatwawo zvanhu zvakatooma kuno saka uyu ndiye waishanda naye vari tu pai basa sisi kutoitinozvita mutreni but ndichazotsanangurira from start zvandanga ndichingoona handinongozoti kana muchishanda muri vaviri zvino unongopoti uchingotarisao ndandichingotarisao ndichingoti ameno mwari famba nebasa guru chairo ndingotarisao amen kana mumbozonditoti ndasvika here kana kuti ndazoita sei kana chichazoitika handizivini guys atimazvo saka chingoripo chokwadi chiripo ndechekuti aiwa kutora vanenge vakatora havo nokuti uyuzvu musikana wavaishanda naye muri kumunza kutaura kakuti vakatora zvishuwa ine ndaiona zvimwe zviri mai vava panga vane basa zvino vasikana regai titsiurani nechidaiso iwe waitako munin'ina ndichataura navo kuti ngavarege zvekutaura newe handika zvachose ini ndikutovabhuloka semabhulokero andakaita vamwe vacho vaindituka vacho ndakavabhuloka nesu chivabhuloka tichitaurirana tichimbotaurirana namadhumba edu tipinde pane dzimwe nyaya dzinotevera alright unin'ina pakanaka vasikana imi vemabasa musabe handi muri kuona munokanganisirana iko zvinezvi munhu ari kuda munhu ebasa handiona kune vakawanda vasiri kushanda but patobuda nyaya yeumbafa apa mutimai vakuru vane 42 handi mazviona hazvizodi kudaro vana mai imimi kana mukati kwanzi ndozvipabasa panoda changamuchangamu muchiudza munhu wamunoshanda nemwana wechidiki handi mazviona saka mwana uyo anosara chidzidzei kutobaka kuna iyewo musabe pamabasa pamunoshanda yes Sharon musabe pamabasa pamunoshanda anditika musiyana nenyaya dzekuba iko zvinoshuwa mota basa rako aina makari ndiwo here kuti munotora hembe ku aina makari ndiwo here kuti munotora hembe aiwa siyana nezvekuba izvi siyana nezvekuba handiti musakumbirai murungu anokupai kumbirai murungu boza pavarungu pakaita problem taura nemurungu kumbira meeting nemurungu kumbirai meeting nemurungu kugara naye pasi cha inini I'm not comfortable with this because kumushandira zvino kuti uri slave handinoziya ende kumushandira zvino kuti une nhamo you are looking for a greener pasture kutsvaga zvekuzviraramisa saka usamutye problem unotya varungu venyu talk to your murungu handi kumbira request yemeeting ndandichikumbirawo kuti mundipewo ndipote ndichitawo off ngatitaurirane man problem kana muchipinda mabasa munenge muri too excited munotobva matadza kurizina kuti ngatiwirirane ini zvakati handiwirirana nazvo ndoda zvakati uri kodzero yako usati wapinda basa watenga basa kubva watomudza chokwadi kuti ndokumbirawo off kupera kwemwedzi wega wega kana kuti weekly hanimona wiriranai ini handiwa chimapendi ako kwedu it's a taboo kwacha mapendi emunhu handi mazvona garai matowirirana uchipinda basa problem unovatya ukaona kuti pane zviri kuitika pamari kudi request a meeting sit down navo munobva vanyanya kuvakwata zvekutomva ti advantage nemi musevakwate varungu vanhu vakafanana nemi vamwe venyu munotonera upenyu huri nani kuzimbabwe kudhadzani varungu ava kunoku but nenyaya yekuti muri kuzvita varanda pamberi pavo makucha kutaura maconcerns enyu zvimiririre hautuki munhu haurwi nemurungu but unotaura mafacts uchidza murungu animona munotaura mafacts uchidza murungu zvinotoita animona saka tapedza nezvenyaya guys takuda kupinda panyaya yechitu varipo here mai vayamira toni tichipinda kumabis bus acho vamwe vakomana vatouya here nokuti pane vakomana akatitotegera karidzima pane vakomana vanga vachifungwa kuti vauye vakati panapa right like pasi antodi zvokumisiwa kana ndotanga live
uyu network yake inonetsa uyu mukadzi uyu ndotohlangana kutanga kuita live yake kuti inenge ichitonetsa totohlangana kuita live yake iyo zvindaisa ichakatika ka1 ndiye mukadzi uya wemusuya futi wenetwork iyo no yazoblutika manje yazoblutika. Saka guys ndakungokata ndobva ndadzoka nti musaenda ndongokata ndobva ndadzoka.